Chirongwa chatiri kukunzirai chezuva ranhasi machiunzirwa nevedouble red rose avoka vanopa food supplement inobatsira kurapa zvirwere zvakaita seBP, sugar, cancer, tried and tested mushonga. Namhlanje sikuphathela uhlelo oluza labantu be-double red rose bona behamba lama supplement abo ayikudla emzimbeni ancedisa lokulapha izifo eziningi ezisukela kubo cancer kusiya kubo blood pressure aba high khona lapho. Nokia vanonge vachida kuvabata vanovabata panhamba dzinoti chii? Liyababamba ku 0778 808 450. Double red rose ndo mushonga unobatsira. Iyo i-food supplement yakho muntu omuhle. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi iri rimwe zuva tadzoka zvakare mumushaka weWarren Park kuya kwatakambokupai nhau yemoto waipisa dzimba tikagoti moto wapera pane 2 months kubva madzibaba vabva moto kusisina asi nhasi imba yangoti dhuma. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mngani wami? Ngiyaphila mina Shumba. Ayiwa ndiri rightini. Okay mlaleli wami omuhle namhlanje sikuphathele futhi indaba yaseWarren Park eyomlilo. Akula sikhathi esinganani kusuke umazibaba owabuya ezobancedisa ngokuqeda indaba leyi eqala umlilo lo ongazakali ukuthi uqala njani. So usuphindile futhi umlilo lo usuvuka futhi suqala phansi ingathi akulanto eyenziwa ngakho. So sokunikeza eziningi njalo ngokuya kwesikhathi mlaleli wami mina ibizo uNokia Mqhele. So uyasihlanga. Nhau yacho iri kuomesa mate mukanwa pakuti moto wacho hausi kupisa dzimba dzemaloja uri kusiya uri kunangana neimba yagogo. Hatichazive manje kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Paya makaona imba yaitwa almost every day madzibaba vakagobatsira tikatotaura isu kuti moto wapera. Kutanga kwawo manje kwakutityisa kuti ko chii futi ende wabva wangotanga nekuparadza imba ka1 imba yacho yese ndofunga muchaona pamifananidzo. So mlaleli wami omuhle khanya ingathi umlilo lo umkhulu kakhulu uchise into eziningi endlini okunjenga ngokuba umlilo lapho uqala khona uyabhubhisa and umlilo lo umlaleli wami akwazakala ukuthi usuphinda uqaliswa yini ngoba ukuya waqedwa waphela kwathiwa indaba siphelile eyomlilo usuphinde futhi waqala phansi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. kutongovabatsira zvokuti tizoziva zvinotinetsei but vanongobatsirwa kuti varyewo vakabatsirawo nolodyawo pamwe tomboona kuti ndezvepano here kana kuti votangirwa ipapo. But moto uyu
wangopisa imba yavo chete, dzimwe dzimba hasi kutsva? Ndo vari kutinetsa, saka tirongoti vakatsvagirwawo kana anovabatsira woitawo muvhoni. Kweri patanga moto? Ndandisipo, inini handigari pano, ndiri mwana wavo. Ndazota zvikutofonerwawo zvinji zvinhu zvaita sei zvatsva. Pazvakatoti zvinji zvanyarara tikati kuda pamwe zvaita zvakanaka. Vachita izvozvizvi ndakwanisa kana kufamba kana kuendepi. Next week yacho tinoda kuenda musangano kuti izvi pamba pareruka. Saka izvo hatichazozivi manje kuti moto izvi zvatanga sei. Kuti pane hongu pane minamato yakaitwa takatotendawo kuti zvinhu zvagadzirika. Hino apa hatichazozivi manje kuti zvasimudzirwazve here kana kuti munhu wacho atangidzazve here. Tangoti dai panguva norubatsiro maengo vaono kubatsirika. Vaono kubatsirika vaono apa patanzwa. Apa moto wangu wanengo yakadiwa nyarara? Vazvizva zvatokwanisa mwedzi nezvimwe. Wangu wane time. Wangu wane time. Kubva pakabva madzibaba vekukadoma panozomboita moto. Vachiti ndakutokwanisa kuti ndifambewo ndichidini pamba ndichotaura nawo nezuro. Vachiti tikati gare panze tombopota tichidongorera. Tichiona kuti zvadini tichingori nemazuruzuru aya ekuti moto tisingatozoti nhasi pamwe zviri kuita ndikati pamwe Mwari vakadini vakakudaire zvakanaka tichitotaura. Pandazotonzwa foni futi ndikati zvatanga futi here, wakati mwana wangu handisina kana chandinacho kana hembe kana chizvese zvatsvira mumba. Saka ndakutongoti ngavatongowonawo kana rubatsiro rwekuti vaone pekutangira. Isu kuti tivabatsiro hatinawo, zvinhu zvakatotiremera. Ndakutongokumbirawo kuti kana vaine vanokwanisa kuvabatsira vakwanise kuvabatsira vasudurwewo panapa. Timboona kuti chii chinoitika. Varidzi vemusha unoyu wombouyawo pamba pavo, wombouya womboonawo zviri kuitika. Iwo hongu mwana asi zvinhu zvakuvaremera. Matambudziko ese ndovari kusangana nawo, vamwe vese havapo. Saka nyaya yacho yadhoba yakunetsa. Zvese zviri kungoita pavari, zvese matambudziko ese vanhu ndezvengoti alo zvazodai ivo ndo vari panzvimbo ndo vanhu vachirwadziwa. Isu zvinozotirwadzawo sevana. Kuti saka mai vangu chavari kwavarira chii takati vakaona havo vakanogara pamba pavo sechirikadzi iri kuona kubatsirikawo upenyu isingabhadhari rendi. Hino kana zvadai so chazivo kuti toita sei. Nekuti imba iyi ine maloja uri ngotageta mumba mavo chete sei? Ipapo ndo paakutinetsei. Pawakambotanga makapisa rimwe loja raigara umo akabva atama. Pawakapisa kechitu wakapisa rimwe loja raimukobva ratama. Saka ipo papa iri urungotedza mune zvinhu zvavo vakaisa zvimwe zvinhu umu ndomawanhanhira futi neumu ukoko hakusina chinhu chiriko chinotsva yakutedza futi kwasara zvinhu. Saka kuti tichaziva kuti zvacho zviri kufamba sei kuti havasi kuchadiwa pano isa hatichazivo dai tichiona zvakavanzika zvacho taona kuti chii chakonzeresa zvisezvi kuti rambo vachingoshungurudzwa. Muri Zimbabwe patangira moto svika takamira kuseri kwevrando ukoko. Saka tangoona moto watangira muspea umo ndipo patangira pamachira panipo patangira moto. Saka tabva tamubvima wabva magugu matsva zvese pabva uya fire brigade yaya inodzima zvese zvaitika. Tongoramba tichitsvaga vamwe vangabatsira. Kuya kupisa kwavakaita vari yavo pamwe ndo yanga ikatsigira. Kuya kupisa kwavakaita gate kukanzi zvanaka. Sekuru ndoita sei? Rakabviswa rini gate? Ndorapera. But kwanga kusina moto kanguva ise? Kwanga kusina. Rakabviswa svondo yapera?
negati hanzi surukai hanzi bhai pano mai hanako mai bhai pano zvinatoparadza kuti mimi mai imimi sekuti mauyawo pano indinokutarisira kuti muvapewo munhu anobatsira kwete kuti vabve pano kutiza dambudziko remoto nokuti chodai vakaenda kumusha moto uyu hatisi kuziva kuti uri kubaka uchibva kuko saka munovatsvagirwa vanhu vanobatsira nometa chivapi kana kuti vapi asi vanovabatsira kuti moto usabake usina kubatidzwa moto unongobvira usina kubatidza ndo bedzi chishuru chedu. Alright, imi munotiwa kudi handizvozvo chaizvo dai vawana vanhu vanovabatsira kuti dambudziko iri ripere nekuti sezvaita nhasi zvokuti moto wabva wapisa zvinhu zvese pedza zvinhu zvese mai muridzi wemba asipo kudai zvaitika usiku wakarara zvaizofamba sei. Dai patsvagwa vanhu vanovabatsira kuti moto usabeke futi akasike kutanga nokuti nyange wakanzinga wabva wandogara kumusha moto uyo unogona kutanga futi ukoko kapaite vanhu vanovabatsira kwete vanhu vanongoda mari chete vanhu vanovabatsira chaizvo chaizvo dambudziko ravo ripere wagare wakasununguka nokuti kutarisa izvozvo kana pekurara nhasi wanotorara wakagara hembe dzawakapfeka ndidzo dzichete dzawainadzo iwo nadhunda wavo kapaite vanhu vanonyatsa kubatsira chaiko chaiko wabvisa dambudziko ripere. Pamabuda mumba umomo pamabva kuseruko mabva muchiti zvatonzi ibvai pano ndiani adaro ndevamwe vaimbotibatsirawo tatofona tikati moto uya watanga futi kobva vati mweya uri kutotenga wasuduruka ipapo chiri kutotsvaga mugaravo ndimadzibaba vari kudaro madzibaba atotaura kuti asi madzibaba ndimadzimai madzibaba kuti vataure kuti vakundikana ndaona kuti iwo madzimai vakapedzisira kuya kusvika mumba mushapenyu pana parini ndo vakatongotanga vakauya vakati inini hondo iri panapa yakakura vakauya vakati madzibaba vakauya nawo ndo vatotaura navo vakati pari zvino inini zvanhasi handisvikiko kureva kuti zvarini imambo vafonera ndo vakatanga kutoya vakati zvipano zvakaremandodafonerwa naendu vati zvipano zvakarema ini handizvikwanisise munhu womukadzi tsvagai vanozvidini vanozvikwanisa saka tafanira tikati zvikanzi chiregai tiona vatoti mamanga watosuduka ipapo kosi chiri kutotsvaga ropa ravo vanotonzi ivo vacho vaparari ndo shungu yazvinazvo Bondi pei ya mangwana, shina bondi tambudza wa mangwana. Kudaro vari kutochema moto maidhunda ngaite basa rekuchema moto chiwa kuti muchema wadropu musikakoshesa upenyu hwenyu. Amen. Munhu araramika tu maidhunda munhu araramika tu ka 1 kuti sei kupisa fonera panenyi yatsvakuti raina harina kutsva iri mukadzi wanga inayaendeve ena kuti mama akwazi ndikumbira fonenyi namairevi mani chirongwa chatakupai zvinonzwisa tsitsi maona vamwe vari kuchema midziyo hakuchisina hembe hakuchisina vakutokumbira veruzhinji kuti kana muine paine anonzwa kubatikana anokwanisa kubatsira ingava hembe angave mablankets chero even moral support kana maprayers chaiwo chaiwo pari zvino ari kudikana. njengoba sibonile mlalelo wami ukuthi indaba leyi iyadabukisa njalo izwisa usizi so noma yini olayo mlalelo wami ukuthi uncedise kusukela emthandazweni nalokho olakho ingubo impahla noma okokudla njengoba ubona ukuthi umlilo ubhubhisile lapha ekhaya. Kana paine vanoda kubatsira namba dzedu veDrumas Media ndidzo dzirapo munotibata katokusanganisai nemhuri yacho motaura nawo kana paine zvamunenge muchinoda kubatsira nazvo vedwe batsirai vanhu batsirai vamwe munguva yenhamo kudai. Sincedisaneni mlaleli ngoba awukwazi ukuthi kusasa likubekeleni. Mangwana hapana anoziva mangwana ndiwe. Ndo chirongwa chatanga tinacho mzora nhasi Andrew Neshamba ndiro zita rangu.
Nomqhele Dube Yimlowo. ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.